Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndoda kureururawo kuti mukuromba kwangu kwandakaita ndakasarudza hangu kuti vana vangu vange vachingogara vakaungana panzvimbo imwe chete. Kana ari semwana wangu musikana, ndinenge ndisingadi kuti mwana wangu musikana ange achinzi apindawo akagara mumarriage. Vana vangu vakomana zvekare ndinenge ndisingadi kuti vange vachinzi vagarisana nemadzimai avo mune zvakanaka. Kana kuri ikoko kwavari kunyika yeSouth Africa, ndakatosarudza kuti vanofanira kuti vange vachingogara vakaungana panzvimbo imwe chete, umwe neumwe achingorarama upenyu hwechibhachura. Ndo zvandinoda izvozvo mukoma Nashe. Saka iniwo pandakaromba ndainge ndisingatozivi kuti zvose izvi zvandava kuita kwava kutoromba, ende I know kuti hakuna munhu anonzi anoromba nekuda kana kuti nekuziva. Pane zvinenge zvaiitika zvokuti munhu anenge ava kushayawo kuziva kuti zvino nezvose izvi zvaiitika ndozvifambisawo sei. Saka mukoma Nashe, panguva yacho iyoyo ndainge ndichishanda pane rimwe purazi. Zvino ndakati ndichishanda papurazi paya ndainge ndiine kamari kangu kandainge ndiinako. At that time ndainge ndava munhu ainge ava kutodhiraivhawo rimwe trake remurungu. Taipota tichiuya muHarare, ndisu taitotumwa nemurungu. Saka ndainge ndava kuwanawo kamari kakati one day, asi chisinawo kuziva hama dzangu ndechekuti zvose izvi zvichizoitika zvakaitika nekuda kwekuti ndainge ndiri munhu ainge akashingirira kuzvidzidzisa mabasa akasiyana-siyana. Papurazi pacho ipapo ndakasvikapo ndisina kana chimwe zvacho chandainge ndichitomboziva, asi ndakashingirira kwava kutanga kuzvidzidzisa mabasa akasiyana-siyana. Saka ndakabva ndachizotanga kudzidzirawo kuitawo mamwe mabasa like ekudhiraivha tractor nekuita sei. Then ndokubva ndachizotanga kudhiraivha truck riya. Saka ndainge ndava kushingirirawo ndichiunganidza mari, then ndokubva ndachizotanga kutenga zvipfuwo zvangu. Asi dambudziko rakazoitika nderekuti nerimwe gore ndakabva ndachizobirwa mombe dzangu 3 apa. Mombe idzi dzainge dzisati dzatombowanda zvekusvika kuma10. Ndakabva ndachizofambawo ndichida kuziva kuti ainge andibira mombe idzi ainge ambori ani. Saka ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichingononokora ivhu paguva remutorwa. Kana ndanokora ivhu riya paguva remutorwa, ndobva ndazoenda ndobva ndazonomwaya ivhu riya mudanga mangu. Uye zvekare uyo ainge andibira mombe idzi ainge achazodzidzosa, kunyange zvikanzi anenge akadzitengesa, aizotoita plani yekutoti anga achidzosa mombe idzodzo. Mukoma Nashe, ndakaita saizvozvo ndikabva ndaenda ndikabva ndanonokorawo ivhu paguva remutorwa, ndokubva ndachizonomwaya ivhu riya mudanga mangu kuti mutorwa uya mweya wake unge uchizorara wakarinda mombe dzangu nekudzichengetedza nekuti dzinge dzichiwanda. Mukoma Nashe, ndakabva ndachizongoramba hangu ndichishanda, but ndainge ndava kuita problem yekuti ndaiti kana ndikafamba ndaisangana nezvipoko zvedzangaradzi mukuona varoi. Ndakazodzokera kwavari sekuru vaya vainge vachibva kuMozambique vaishanda pane rimwe purazi, ndikavaudza kuti ndo zvandainge ndava kusangana nazvo. Saka vakabva vachizondipa kamwe kabhodhoro, vakabva vanditi kabhodhoro aka ndoda kuti unge uchizoshandisa mafuta awa eLucky. Kana wapedza kumashandisa mafuta awa unofanira kuti unge uchizotsvaka panenge paine rukova, panenge paine mvura inenge ichiyerera, wobva wangokakanda imomo. Haufaniri kuti unge uchizocheuka. So ndakabva ndachizoti ndapedza kuzora mafuta aya ndikabva ndachizoenda pane rimwe purazi. Ndakabva ndazoita munyama, mukoma Nashe, because ndakabva ndazosangana nemurungu wepo. Iye akatifungidzira kuti ndainge ndauya kuzoraura hove zvainge zvisiri pamutemo, akabva atanga kunetsana neni. Vakandisecha mukoma, akabva aona kuti ndainge ndiine kabhodhoro ikako, vakabva vakatora vakakarasa, vaona sekunge
chainge chitongoriwo chinhu chainge chisitomborina kana basa zvachose. Mushure mekunge varasa kabhodhoro kake yamukoma, ndopandakatanga kurota dzimwe hope dzainge dzisinganzwisisiki. Apa sekuru vaya vekumozambique, ndo nguva iya yekuti Mozambique yakabva yachizotanga kusimukira mushure mekunge hondo dzainge dzichirwiwako kumozambique dzapera, vakabva vadzokera kumozambique vasina kuzondivharira dare rangu mune zvakanaka. Ini handina kana kuzomboitawo hanya nazvo, ukuwo vana vangu vainge vachikura, asi ndakaramba ndichingowedzera pfuma yangu kurima nekuita sei. Kudzamara ndazodzokera hangu kuruzevha, ndikatanga kugara hangu paruzevha nevana vangu nemudzimai wangu. Ndakabva ndachizotanga kurota mukomanashe, ndaitorota bere richiuya kwandiri, robva rashanduka robva raita murume, dzimwe nguva roshanduka robva raita munhukadzi, ende rainge richiti kana rashanduka kuita munhurume robva ratanga rara nemudzimai wangu, kana rikashanduka kuita mukadzi rinenge richirara neni. Ndikabva ndachizotaura naro one day ndiriko kuhope, mushure mekunge randiudza kuti iro rainge riri shamwari yangu yerwendo, uye zvekare wainge uri mweya uya wemutorwa wandainge ndakamutsa kumakuva kuti ange achindichengetedzerawo pfuma yangu. Ainge ashandawo, zvino yainge yavawo nguva yekuti ange achiendawo papenjeni, saka ainge achida vana vangu. Ndikabva ndazongoti kubva kana zvirizvo zvaunoda, unofanira kuti unge uchingoita zvaunoda. Saka tikabva tachizowedzera kuita dzimwe mhiko. Akandiudza kwekuenda, ndikabva ndazoenda kun'anga kuya ndikaudza n'anga iya kuti ndainge ndatumwa nemweya wemufi uyo wandainge ndakamutsa panguva iyo pandainge ndanzwa nekubirwa nevanhu vachindibira mombe nezvipfuwo, zvimwe zvipfuwo zvangu. Saka sekuru vaya vakabva vachizondibatsira, ndokuzorombera kwandakazoitawo kuti vana vangu vange vachingogara vakaungana panzvimbo imwe chete, vasakwanisa kupindawo muwanano, vachigaramo muwanano imomo. Aiwa, vazukuru ndinavo vazukuru vakawanda, ende ndinotoona kuti icho chikwambo ichi chava kutopota chichitoshanyira zvekare vazukuru vangu sikana, nekuti pano mumwe muzukuru akatomboya kwandiri akati, sekuru, ndakakurotai muchiuya kwandiri. Handina kuda kuzonzwa kuti akanyatsokurota chii chaizvo, because ndega ndakatozviziva kuti muzukuru uyu ainge ava kunyanyirwa nacho chikwambo chiya. Ndikabva ndachizotaura nacho chikati kubva zvakanaka, kana kuri kunzi unonyanyisa kumufarira ndichasiyana naye. Ndiyowo nyaya yangu. Kana mukaposta munoita zvekundiudza kuti vanhu vati kudii. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo sekuru ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa hanzi ndinotozvifarira izvozvo zvekuti vana vangu vanongoswera vakaungana panzvimbo imwe chete. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Vamwene vangu vakaudza murume wangu, this happened last year, kuti iye murume wangu anofanira kuti ange achiita bonde nemukadzi wabankuru kuitira kuti pfuma yakasiwa nabankuru izongoramba iri mumhuri. Bankuru ava vakashayika mukomanashe mushure mekunge ndichangobvawo mukuroorwa, ndobva vashayika, but zvainge zvichinzi vainge vagara havo vachirwara. Saka vakati vashayika kudaro, ivo naamai guru vainge vakangoita vana vasikana, uye zvekare vane mabhizinesis avo vainge vainawo. Nanhasi uno mai guru ava ndivo vachiri kurana mabhizinesi acho iwawo. Aiwa, she is a good woman, she takes care of the whole family. But nyaya iripo ndeyekuti murume wangu akazouya kwandiri nerimwe zuva mushure mekunge abva kumusha, ainge akasuwa. Ndikabva ndamuti, wai wakasuwa? Akabva andiudza iye kuti mama vainge vamuudza kuti pane umwe mushonga wavanoda kumupa. Mushure mekunge vamupa mushonga iwoyo, aifanira kuti ange achizoenda kunousiya kumba kwaamai guru, then mushonga iwoyo ndiwo wainge uchazokonzeresa kuti iye ange achizokwanisa kuita bonde naamai guru. Ndakabatikana ndidi kukunyeperai, but ndo nyaya itoripo. Hanzi zvinhu izvi vakatozvironga semhuri. Kunyange ipapo
pazvakanzi emergency amai varwara kumusha vainge vasingatomborwari zvachose, vainge vachingoda kungoti murume wangu ange achienda kokumusha. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaurayawo murume wangu nekuti ndainge ndaita boyfriend ine mari. Mbinga iyi mukomanashi ndakasangana nayo pane imwe nguva apo pandainge ndichishanda hangu pajoina, so akabva achizouya then ainge aine zvaainge achida kutenga mushopu medu. Akangonditarisa then ndokubva tatotanga kutotaura paya. Tichitaura kudaro akabva andikumbira mafone numbers angu ndokubva andiudza kuti ainge achindida. Ndakaramba but akabva azondipa 200 US. Ndikati a stranger that can just give you 200 US. Baba ava vanorakidza kuti ivo vane mari yakawanda kwazvo. So mukomanashi ndakabva ndachizotanga kudanana naye murume uyu. Murume wangu iyewo ainge achishanda mutown, so aiti each and every day kana vachaisa obva azodarika nekubasa kwangu achinditora each and every day. Ndainge ndava kungogara ndichingomupa maexcuses day after day because mbinga iya yainge yava kuuya ichinditora nemotikari pick me up tobva taenda kunzvimbo dzemafaro. So murume wangu akabva achizotanga kususpecta kuti there was something that was going on because ndaimuudza kuti nhasi tiri kuchaisa kana na9 PM apa maybe tinenge tatochaisa maybe na7, ende ndainge ndichitobhadhara umwe mukadzi wandainge ndichishanda naye kuti kana kuri kunzi ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichizoshanda overtime, then iye aibva azondishandira overtime iyoyo ndobva ndamubhadhara. Naye iyewo ainge atori neboyfriend yake even though ainge akaroorwa, saka tainge tichitowirirana zvedu muchigemu chedu ichocho. So murume wangu akasvika pakususpect. Nerimwe zuva akati achibva kubasa ndopa akabva achizongouyawo kubasa kwangu akabva ahwanda somewhere else, akapaka motikari yake somewhere else. Mukoma akabva azotondiona paya ndichitochaisa in time kwava kundifonera kuti komunochaisa nguva iyi. Ndikabva ndatomuudza kuti ndainge ndichitori busy ndichitoshanda ndiri pabasa, then apa ndainge ndakamirira zvangu mbinga yangu kuti inge ichizondipika up ndichitotaura nayo pafoni. Mukomanashi ndakabva ndachizotorwa nembinga yangu. Iye ainge angori kumashure chete achingotitevera kuzonosvika mbinga iye ichisvika neni pamba, then ndokubva achizongobudikira. Akanetsana nayo mbinga iyi but iyo yakabva yachizongoenda hayo. So ndakabva ndachizongomukumbirawo ruregerero tikangozoramba tichingoenderera mberi neupenyu, but mbinga iyi ndainge ndisina kuziva kuti yainge yatomurongerawo zvakaipa. Yakazongondiudza mukomanashi nemalast minutes akabva aneti iye ane vamwe vanhu vaanoshandidzana navo like vanhu ava ivo vanoita zvekufamba vachirova maarmed robberies, saka vainge vachida motikari yemurume wangu. Ndo mafiro akaita murume wangu mukomanashi. Nerimwe zuva akati achibva kubasa ndokubva atongokwidza motikari vamwe varume vaviri asingatozive kutoti ndo vainge vachazomuuraya. Hanzi vakabva vachizomubuditsira pfuti. Varume ava akazama kuda kurwidzana navo kwava kumupfura. Vakabva vamutorera motikari mukoma vakadriva motikari iya but vakazongoipaka paside peroad ndokubva vatongotiza varume ivavo. So zvakangonzi it was a hijacking case, but chokwadi ndechekuti akaurayiswa nembinga yangu nekuti akanetsana nembinga yangu kwava kunhonga matombo achitema motikari yembinga. Ende mbinga iyi yakazotondiudza nemalast minutes kuti murume wako iwewe anozviona sekunge akangwara, but ndoda kumugadzirira good size. Uyu anoenda 6 feet underground. So ndiyo confession yangu. Mbinga yangu iyi ndichiri kudanana nayo, but ndinoti kana ndakamutarisa ndinonzwa moyo wangu uchirwadza kuti saka murume uyu akaona zvakakodzera kuti ange achindiurayirawo murume wangu. When you post my story,
please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, zvino relationship yacho iri kunakidza here naiva hanzvadzi? Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Mukomana shi ndinoda kureururawo kuti inini hangu ndinoitawo zvenguo tsvuku, but ndine ng'anga yangu iyo yandinowirirana nayo yekuMozambique. Saka ng'anga iyi ndo inopota ichindibatsira, but handina hangu kurombera izvi zveuprofita. But chakazondishamisa ndechekuti ndo pane secret yangu mukoma. Nerimwe zuva ndakatoshamisika pamba pangu pachiuya convoy yemotikari, hwainge huri usiku. Ndikati kasimasi 10, but inga 1 ini handiti zvematongerwo enyika, I always avoid. So pakabva pachizoburuka vamwe varume 3. Varume ava vainge vakapfeka masutu eblack, then vakabva vachizotarira vakandibvunza kuti ndainge ndiine vamwe vanhu vandainge ndichibatsira here. Ndikabva ndavaudza kuti varapwa vangu vose vainge vaenda kumarooms kwavo kwakasiyana-siyana, because pamba pangu ndine main house, zvekare ndine chimwe chikoteji chandakavaka chekuti kana ndiine varapwa vanenge vachirara ikoko. Vakabva vanditi komumba ndainge ndiinani. Ndikati nemudzimai wangu nevana vangu nemun'ina wemudzimai wangu. Vakabva vanditi varara here. Ndikati hongu. Mibvunzo yacho ndainge ndava kusatombonzwisisa kuti what was going on. So ndo pakabva pachizoburuka umwe murume uyu mukoma ndiprofeti, ende kutotaura zita ravo Zimbabwe yose shuwa mungatoshamisika. Ndivo vainge vauya kwandiri. Saka at that time pavakauya kwandiri vainge vachitambudzwa nemaspiritsi evanhu vavakauraya, like vane vakadzi vakawandisa vavakadanana navo. Saka mutemo wavo wainge uri wekuti kana vakadanana nemukadzi wavanenge vadanana naye akabatira pamuviri, vanobva vamumanikidza kuti ange achizoita abortion. Saka pakuzonoita maabortion pane vakawanda vakazofa, zvekuti nhamba yacho mukomanashi, dzimwe nyaya dzevanhu hadzizoiti kuti unge uchizotaura nemo. Mukomanashi, ndo nyaya yacho iyoyo iripo secret yangu. Vakabva vazondikumbira vakanditi kana uine munhu anokwanisa kundibatsira, please ndibatsire, because vari kunetswa nezvipoko. Just imagine kuti unenge uchinetswa nezvipoko zvevanhu vanenge vachisvika kana kuma42. Ndo nhamba yacho iyoyo yandareva mukomanashi. Saka dare ravo rakakura. Ndakangovapawo mafone numbers eng'anga iya yekuMozambique, asi yakazotondifonera ikanditi murume uyo wawakapa mafone numbers angu akazoya kuno. Zvakaoma. Kana ng'anga yekuMozambique yakatoshamisika kuti munhu unosvika pakunetswa nezvipoko zvinosvika kuma42. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo madzibaba ava mucomment section. Vakaramba kundiudza zita